airbit.com. Killa be. I'm not bad. Yep, Rasvi. Yep, Big 4, yes I am. Yep, man. Yo, actually. Harufu no darire. Hamanesha ngwari wachaira. Kurarama chenu chakati koshera. Mundu wese anoda kurarama. Harufu no darire. Hamanesha ngwari wachaira. Kurarama chenu chakati koshera. Mundu wese anoda kurarama. Amuri yadotai wana wapet. Atini nasara ndirindek. Harufu unofara kuona iso techechema. Biswatsi mumatama inogara yechierera. Kuti amanesha ngwari dzakatisiya iso techechema. Harufu unodarire. Hamanesha ngwari wachaira. Kurarama chenu chakati koshera. Mundu wese anoda kurarama. Harufu unodarire. Hamanesha ngwari wachaira. Kurarama chenu chakati koshera. Mundu wese anoda kurarama. 90% ava marinda, 10% isu chete vatosara. Apasi panoja aye wandazobvuma. Vakatorwa nenguva kufema vachingoda. Inzira yekutese bati isi noti dzimba. Mwari baba mkombe uyu ndatingaopure. Tinombomira bati rufu runotikunda. Zvinotoita sei ndati toita sei. Rufu unodarire. Hamanesha ngwari wachaira. Kurarama chenu chakati koshera. Mundu wese anoda kurarama. Harufu unodarire. Hamanesha ngwari wachaira. Kurarama chenu chakati koshera. Mundu wese anoda kurarama. Amuri yadotai wana wapet. Atini ndasara ndirindek. Harufu unofara kuona iso techechema. Biswatsi mumatama inogara yechierera. Kuti amanesha ngwari dzakatisiya iso techechema. Harufu unodarire. Hamanesha ngwari wachaira. Kurarama chenu chakati koshera. Mundu wese anoda kurarama. Harufu unodarire. Hamanesha ngwari wachaira. Kurarama chenu chakati koshera. Mundu wese anoda kurarama.